Unondiblema iwe usina way forward, usina solution. Unondimisa iwewe usina kana chekutaura, wondimisa kuti hanzi nyarara zvauri kutaura izvo, this and that. Saka chauda kuti tite chacho chii client zviri sei? Ko ndiri kutukwa, ndiri kuzviona mumacomment section, tiri kupiwa mazita mazita, tiri kupiwa mazita mamwe mahombe atisingagoni kutakura, anotiremera. Vamwe vari kutiita maCIO, vamwe vari kutotirambidza kutotaura nezvemazita evatungamiriri. Zvino ndoda kuti ndivapindure manje, because inini handiponderwe musaga, ndakatosiyana nevamwe vaya. Nekuti ndikanyarara hapana chandinenge ndichigadzirisa. Ndinenge ndichida kuti pepe pandinenge ndichitadza pacho vanyatso kundiudza, kwete kungoya vachipopota. Hasha dzisina brain, hadzina musoro, hadzina zvadzinosolva. Hasha dzinodawo brain, so dzinoda direction. Anti muri kupona. Hasha hadzifanirwi kungoita mazi hasha asina kana nemusoro ekuti unongotuka munhu. Zvakangofanana nekutuka munhu kuti pfutseke. Even kana paine reason yaunenge uchimutuka uchimuti pfutseke, iyo ukasamuudza chauri kumutukira, munonetsana kuti haunganditi pfutseke ka iwewe, uri kunditukirei? Ndo zvinokuita munhu izvozvo. Anti uri kupona. Saka vanhu ngavasauye vachititumidza mazita panapa, sezvavakabvira kare vachingotiita, vanongotitumidza mazita, vanotirambidza kuti titaure takanyatsokusununguka pamusoro pezvepolitics yemunyika. Vamwe vacho havatomboposte maaudios, havatombotaure kana pano pasocial media panapa, vanongomirira kuda kuzongotaura vachiisa macomments. And vanhu dai manga muchiziva kuti macomments enyu mamwe acho ane huroyi, ndo mune huroyi wakawandisa mumacomments enyu imomo. Huroyi hunototangira mumacomments menyu imomo. Macomments enyu akaipa, mamwe acho anotoroya, anodestroya macomments aya. Ndiri kupindura so nekuda kwokuti zvinhu zvamutondipindura inini hazvisi kutombondifadza. Zviri nani kunyarara pandinenge ndataura zvandinenge ndataura kana musinei nazvo, pane kuti muye panapa muchikomenta hutakati, uroyi hwamunenge muchikomenta panapa, muchitipa mazita, muchitituka, muchitipfekedza, muchitipenda isusu, kutipenda kuti taunge sezvinonzi tiri vanhu vakaipa stereki isusu. Imimi mungatitaure here kuti munhu kuva open, munhu kungova open kuti ataure nezvepolitics yemunyika make, zvinomuita kuti ave muCIO, kana kuti zvinoreva kuti munhu iye muCIO, kureva kuti maCIO chete ndo anogona kutaura politics yemunyika yeZimbabwe. Iwo client pauri papapa utori muCIO nhai, ndanga ndisingazviziveini, ndandisingatombozviziveini kuti munhu wese ari open kutaura nezvepolitics yemunyika make. Munhu wese ane chivindi nehana yekusada kudzvanyirirwa akataura kuti tiri kudzvanyirirwa, akataura kuti vanhu tatadiko kudai, so anobva atopiwa zita rekunzi muCIO. Ndo chidofo ichocho nehugwara uri kukonzeresa kuti nyika yedu ishaye munhu anoisunungura. Vanoisunungura sei nyika yacho kana vanhu vachiri nepfungwa dzakadai so? Vanoisunungura sei nyika kana vanhu vachiri nepfungwa yekuti muCIO chete nemunhu weZanu PF ndo vega vanokodzera kuti vataure nezvepolitics yemuZimbabwe? Vanhu vese vanofanira kungonyarara, vongosara vongoponderwa musaga. Munhu akati inini handisi kuda zvokuponderwa musaga, regedzai nditaure, obva atonzi aiwa siyanai naye musamuteedzera muCIO kana kuti dhisi kana kuti dhati. Unoona vanhu vachiuya panapa vachitirambidza kutaura nezvachamisa. Munondirambidza kutaura nezvachamisa imi mumbori hanani kwemini. Kungotaura chete zita rekuti chamisa chete haritonzi ngarikorektwe kana kuti gadi, hapana zvinoda kurektwa pana chamisa. Chamisa hasi Jesu, chamisa hasi Mwari. Tinofanira kuti titaure maonero atinenge tichita paari. Iye achiuya panapa sezvaanoita achiuya, anenge achiuya nesolution, kana ainayo solution yacho anongouya nayo. Anenge achiuya nemhinduro, kana ainadzo mhinduro anongouya nadzo. Zvisiri zvekuti tinorambidzana kuti aiwa iwe haufaniri kuti utaure nezveuyu, iwe haufaniri kutaura nezvo. Kwai munotaura nezvamudhara wangu vageza wani? Makamborambidzwa nani? Muchitovatuka futi. Pamuri kutonditukirai papapa kuti ndipindure audio inoyi,
nditopindura pamusoro pekundituka muchindituka zvimwe zikatomboiti izvizvi muri kuti vageza vakaisa vanhu mujeri. Zvinhu zvandakanga ndichitaura ndichiti no, vana veZimbabwe kutaura chokwadi ngatitaure chokwadi, ngatibatanei tipinde muchinhu ichi vamwe chete. Inini wacho ndakatoponawo, otherwise neno ndingadai nditorimo mujeri because ndakaenda kaini. Imimi wacho muri kundituka panapa makaenda here kuZimbabwe? Vazhinji vacho vanhu vari kugara muno mudiaspora, vari kudiaspora nevamwe vanhu vari muno munyika dzino dzekunze dzinedzi, munana South Africa, Botswana. Ndimo vanhu vari kutaura shiti dzenyu panapa ndipopotera muchindituka. Munonditukirechi? Ndikakubvunza kuti muri kunditukira, muri kunditukirechi? Munondituka, muri kunditukira kana vageza vacho vamutuka, muri kuvatukirechi ipapa? Imhosva here kuti munhu ataure kuti no, zvemaopposition zvinenge zviri kuita basa rekupondesa vanhu, ngatimbozamai kuita zverevolution, toita mademonstrations tiri murevolution tichishandisa constitution yenyika. Ndo zvamunovatukira izvo vageza. Muri kuvatukire chii papa? Muri kuvatukire chii? Vatadzarechi? Vatadzira munhu? Vatadzira munhu upi? Vamutadzira pakuita sei? Atadzirwa pakudii? Taurai nyaya yenyu yamatadzirwa navageza tinzwe. Chamatadzirwa navageza chii chamuri kuvatukira? Nekuti isisa tinoziva isu ndechekuti vageza panapa vakauya vachitaura kuti tiri kuona unge zvimwe zvinhu zviri kunetsa panapa, ngatizamei kuita zverevolution sevana veZimbabwe. Tisiyane nekuparadzana, tichinyombana, tichitukana, nekushora, nekudzikisirana, tichipanana mazita. Ngatimboitei vanhu vamwe chete. Tipushe agenda yedu nemaoutcries yedu asvike kumutungamiriri wenyika. Anyatsozviona kuti no, iyi haisi nyaya yeopposition kana kuti chii. Inyaya yekuti vana vemuZimbabwe vada kuitirwa zvinhu zvakadai so, kuitira kuti azive kuti ozvifambisa sei kuti agadzirise zvinhu zviri kudiwa nemaZimbabweans. Kana tabuda isusu tichibudikira chiti tiri kuprotesta kuti iwe chibva pachigaro, iye wabva angoziva kuti aiwa vanhu vari kuti ndibve pachigaro, ozvibvira pachigaro. Ndozvakataurwa navageza. Havana kumboya vachimanikidza vanhu, havana kumboya vachipopotera vanhu, havana kutuka vanhu. Nanhasi mudhara havambotuke munhu. Isusu tikati no, zviri kutaurwa nababa zvakanaka, tinofanirwa kuti tivatsigire isusu sevana vavo. Tikakukokai mimi sehama dzedu, vamwe vedu vatiri kukura navo, magenerations edu, no, vanhu ngatipinde muchinhu ichi, ngatiite revolution, tibatsirane tiite chinhu tiri panzvimbo wani. Tisiyane nekunyombana, tichipanana mazita, tichiita sei. Pane chakapotseka here ipapo pane zvandiri kutaura zvese izvi? Asi kungoti chete nenyaya yekuti vamwe vanhu vari kungoramba, vamwe vachidzokera kumashure, ndo zviri kuzongokonzeresa ngoti zvinhu zvizongoita kuti zviite seunge sezvinonzi zvinhu zvatiri kuita hazvina kurongeka. Handiti simba rekusunungurwa kwenyika, vageza vakataura vakati simba rekusunungurwa kwenyika riri muvanhu, riri mamuri mimi vanhu, harisi muvatungamiriri venyika. Handiti muri kutirambidza kuti tikuudzei imi, muri kutirambidza kuti titaure vanhu chokwadi. Tiri kukumbira kuti munyarare tiudze vanhu chokwadi kuti achamisa havasunungure nyika. Achamisa vanotungamirira vanhu semutungamiriri wenyika, sapurezidendi kana vasarudzwa. Tatanga tasunungura nyika yedu, tosarudza purezidendi wedu, nekuti ndo zvakatoitwa nevanhu muna 1980. Vakatanga varwa nyika. Nyika yakatorwiwa muma70s. 1980 nyika iyi ichisunungurwa, ndo pavakazosarudza mutungamiriri wavo wenyika. Handiti ndo zvinhu zvatiri kunzi tiite isusu navageza. Muri kuvatukire chii? Muri kutukirei mudhara? Muri kuvatuka vaikutadzirai chii? Vese ava vari kusungwa pamusana pedu isusu nekuti hatisi kubatana. Takanzi tibudei nawa numbers. Saruwaka nhasi munomutuka, munomuponda-ponda, munomuita sei, munomudi. Haana kutaura here kuti we are playing a game of numbers. Uyai muuzhinji vanhu budikirai in numbers. Hazvisiri zvere zvaakataura. Traore akataura kuti kudii? Haana kutaura here kuti vanhu inzwaiwo zviri kutaura VP, vari kutiraya kukumiririrai. Miraiwo nevamwe vanhu vari kukubatsirai pane zvichemo zvenyu imimi. Mirai nevanhu vari kumiririra zvichemo zvenyu imimi. Mukadii? Hamuna kumutuka futi. Zvamunongogona kungotuka vanhu chete. Ndo zvamunonyanya kugona stereke, ende izvo zvamunonyanya kuzvigonesa kupfuura zvinhu zvese. Hapana chimwe chinhu chamunogona. Kutuka munhu anenge achida kuturai kuti koko dai tanga tadai so, munenge muchimutuka. Kana pakaitika zvinhu zvinenge zvaitika, munouya musikoblema isusu. Vanhu vacho vari kutaura nevanhu vacho vari kuita sei.
Unondiblema iwe usina way forward, usina solution. Unondimisa iwewe usina kana chekutaura, wondimisa kuti hanzi nyarara zvauri kutaura izvo, this and that. Saka chauda kuti tiite chacho chii? Totaura kuti no, vanhu rwirai nyika yenyu, musunungure nyika yenyu. Kana mapedza kurwira nyika nekuisunungura, handitika moisa mutungamiriri wamunoda imimi, handitika. Nekuti mukangogara matova nesimba imimi, hakuna mumwe munhu achazouya achizoti ini ndinotopa pinda futi by ginya by force pachigaro pacho, nekuti simba rinenge riri mamuri imimi ndimunenge masunungura nyika. Hanti ndo zvakaitika here muna 1980? Inga munozviziva wani? Ko chiri kutadzwa papapa chii? Vageza vatadzei, ini ndatadzei? Munondituka muchinditi he ndiri musiyaiwo ndiri chii? Chakanganiswa chii? Problem iri kungoitika chete ndeyekuti munyika medu umu tine vamwe vanhu vanorambidza kuti vanhu vaise zvichemo kuna president. Handiti mazvinzwa? Vamunanga kwavanotoziva zvavakarigarira pachigaro cheche, vanoziva chigaro cheche vakagara cheche chine mutemo unochitungamirira, unochitonga, inonzi constitution yenyu imimi vanhu imimi. Constitution yedu tese isusu, handiti? Hazvisiri izvo here? Ingawani ndizvo zvinhu zviri kugara zvichingotaurwa wani every day. Munoda kunzwa manzwiro api chaiwo chaiwo? Munonzwa language ipi kona? Imi muri kuuya muchizotituka panapa imimi. Language yacho yamunonzwa ndeipi? President wanoziva kuti ndine constitution inotonga chigaro chandinacho, chandigerechi, handiti? Saka isusu tikasvika kwavari tichiisa zvichemo zvedu, tine vanhu vatiri kurwisana navo. Haive kuti kana tikangotaura ngoti no president izvi zvari kuita zvazodai so, vanobva vatatanga kutaura kuti he matotuka president, he hatidi kuzviona. Vamwe vakaita sevaya vanozviti anti presidential criticism. Programu yavo yaya yanga isina kuipa, yazoipira panyaya yekuponda nekurova vanhu vachiti hanzi tinouraya vanhu tinoita. Ndo panhu pavakangotadza chete pepe. Inini handimborwe kutaura chokwadi chaicho chiri pachena chaicho. Handingamborwe naAndrew Pasina wako akangochinja language yake chete yekungoti no imimi tinokuurayai tinozokupondai tozoita sei. Ndo language chete inoita kuti inini naye tipesana. Handiti muri kupaona? Zvagara hazvina kunaka kutuka mumwe munhu kana kumuita sei kana kumushora kana kuita sei. Zvagara hazvina kunaka. Hatisi kumbozviramba izvo. Handitika? But kana ukazotaura uchiti tinokurovai, tinozodai so tinozoda, haikona kudaro. Plus usamirire vanhu pamberi pevanhu kuti no, hamufanirwi kuti mutaure zvichemo zvenyu muchitaura napresident matomutuka. Akunyanya, akuabusa organization yavo yavainayo iya yekuti anti-presidential criticism. Vakuiabusa. Hazvisiri izvo zvainofanirwa kuti ndo zviri kuita kuti tinetsane navo. Kuti no, imi musatimise kuti titaure nemutungamiriri wenyika. Hazi mutungamiriri wenyu imimi ari kutungamirira nyika yedu isusu. Saka mutungamiriri wedu siyai titaurewo naye. Handiti muri kupaona? Ndo nyaya ingori pakati pedu isusu. Nevamwe vanobva vasvika nemanyepo, vobva vatotanga kutotaura zvinhu zvakasiyana siyana, vachida kungotsvaga nzira chete dzekuti president asanzwe zvichemo zviri kuwana. Zvigananda zviya zvakazonzi zvigananda veve vachitaurwa navachiwenga. Ndo vanhu vatiri kunetsana navo kuti no, vanhu musatimise isusu kuti titaure napresident. Imi mune access yekutaura napresident, isusu chiitaiwo kuti tive neaccess yekuti titaure napresident. Simple. Ndo nyaya ingori pakati pedu, ndo fight yatinayo isusu. Hatina zvimwe zvinhu zvakawandisa zvatiri kuita isusu zvekuti tinganzi tine mhosva kana kuti kudii. Asi unotoona rimwe richiuya panapa pakuzonyora zvokundituka kunditi mutakati nini. Mutakati ndambuya vako shamwari. Haundituke kunditi ndiri mutakati nini kana kuti kudii. Wada kuita kunge sezvinonzi une hasha stereki. Unomboziva kuti isusu tiri kuita zvinhu zvakawandisa stereki. We are having sleepless nights. Mari dzatoshandisa tichienda kumusha uko pese panodaidzerwa demonstration ndedzedu. Data iri kuti mawifi ave nedata ratinorekodha naro panapa imari dzedu isusu. Tiri kutotambudzika kutofanana nemiwo futi. Hamufanirwi kuti muite hasha dzinopfuura dzedu. Because otherwise titori nemamwe maresources akutotichasa kutodya sadza nemurivo. Hatiri kutoshandisa isusu kuti tikwanise kuti tione kuti hapana here zvatingagone kuti tiite tisunungure nyika yedu. Tione zvichemo zvinonzwikwa tiitewo sevanhu. Tinyatsokufirawo kuti aiwa taavanhu munyika medu tinoti tikataura tinonzwikwa. Haisiriyo nyaya here yakakonzeresa kuti vageza vataure kuti ngakuve nerevolution. Haisiriyo here nyaya yacho. Dai vasina kutaura kudaro vageza ndofunga mungadai musingatizwe tichitaura pana. Asi ndoda kuti isusu takadzwisisa tikati no, regedza tipinde muchinhu. Nhasi munouya panapa muchitituka
Chanyi chete ungotomirira chete ngoti patinenge tangorekodha moya mosikotitukana chitupa mazita muchidestroya. Hamuna solution, hamuna way forward. Guys, chiko imini. Nevana veZimbabwe ndiudze ndikorektewo pamwe pane pandiri wrong. Pandisiri kunzwisisa. Because kana dziri hasha dzekuti kune vamwe vanhu vakabatwa, kune vamwe vanhu vakasungwa vakazodai so. Ndinodzinzwisisa nekuti neni wacho futi ndingadai ndakatobatwa, ndingadai ndakatosungwa futi. Handiti muri kuzvinzwa. Saka musatiudze zvimwe zvinhu zvamunotiudza panapa muchitonge sezvinonzi makangwara stereki kana kuti imi ndimi makanyanya munoziva stereki. Hapana zvamunoziva. Cheni chete ngodaidzira muri kumateresi, hamupindi muground kunotamba. Nekuti mukada kunzi mukanzi uyai mutambe, kutamba kwacho bhora racho munobva mataura zvikonzero zvenyu zvakawanda wanda. Ini ndakamboita injury, ini ndakambokuwara gumbo, ini ndakambodai so, ini ndinotya kukuwara, mune zvikonzero zvenyu zvekuti munobva mauya nazvo imimi. Saka kokungonyarara okay munei. Kokungobatsira makanyarara kudaro zvakaipei nekuti nyaya yacho iri kuitirwa munhu wese. Hapana chinhu chakambotadzwa navaGeza apo. Kutaura chokwadi kuliyendi. Toda kuti taura nechokwadi neZimbabwe. Isusu mumaitiro atiri kuita zvinhu zvacho zviri kutaurwa navaGeza ndo akapusa akadhakwa ndo ari kungokonzeresa ngoti tinongosara tingori isusu tinenge tichingoita ma own goals. Handiti muri kupaona. Hapana zvinhu zvavakambotadza vachiuya kuintroduce revolution. Nyaya ingori pakati pedu chete ndeyekungoti isusu munyika medu tivewo nevoice rinonzwika. Tiri kurwisana nevamwe vanhu vari kudya vachiguta vachiba vachiita basa rekuda kuvharidzira kuti isusu tiitewo zvichemo zvinonzwikwa napresident. Nekuti uyo ari kunzi president uyo vaMnangagwa vakagara pachigaro chekutungamirira nyika yedu isusu. Hapana mumwe munhu anogara ipapo kana vaMnangagwa vari ipapo sezvazviri izvozvizvi. Handiti munotituka. Munotuka even VP chaichavo vachitaura vachingopedza kutaura kuti pasine corruption hatidi kuti chichi, vachipedza kuita mazuva vakataura nyaya yezvigananda makavatuka nanhasi munongowatuka futi. Unotoona munhu aine chivindi chekuti hakuna chakanaka chinombofa chakaitwa nemunhu weZANU-PF. Alright, iwe usiri weZANU-PF, chakanaka chaunoita chacho chii? Tiudze. Nekuti izvozvizvi kana president wamunoda chaichai Chamisa wacho wamunondirambidza kuti nditaure nezvake. Imi ndimi munotobatsirana nesu semaZimbabweans. Tinotofanirwa kuti titobatsirana. Handiti makati isusu hatisi vanhu vaChamisa. Hatidi kuti tirwire Chamisa, hazvisiri izvo zvekurwira izvo. Tinofanirwa kurwira nyika, kwete kurwira maleaders. Takasiyana nemi munorwira vanhu. Nekuti munoziva kuti pamwe otherwise achazokurecognizai kana achinge azotora chigaro obva akuisai muzvigaro. It's not a problem. Kana muchingoziva henyu kuti zvigaro zvacho munogona kuzozvigara muchigona kuzozvihendla zvakanaka kupfuura varipo. It's not a problem. Rwirai zvigaro zvenyu nemukuru wenyu ikokoko. Isusu chatinongodai nyika yakangosununguka yekuti tinozongorarama sema ordinary citizens emuZimbabwe asina kana pressure yekuda kuenda kune nyika dzevamwe vanhu kundomanikidzira kugara ikoko. Ndo zvinhu zvatinongoda cheteso. Hazvirevo kuti mimi chitirambidzai kuti titaure nezvemukuru wenyu mimi kuti anoiswa sei pachigaro. Totokuudzai kuti munomuisa sei pachigaro. Munotoda, you need us. Handiti makati isusu hatisi vamwe chete nemi. Nekuti takada kuva maactivists erevolution mukabva mati isusu hatisi vamwe chete nemi. Kochimboteereraiwo kazvatiri kutaura zvinokupaiwo nigirikini. Zvinokupaiwo chikafu, zvinokupaiwo food, zvinokugutsaiwo. Pane kuti mungoita basa rekungotaura muchingoti hanzi Chamisa my president muchiita basa rekunyora panapa. Nyange mukamuti Chamisa is my president, iyo nyika ichiita zvairi kuita izvi zvinobatsira chii izvozvo? Indwa muri mastupid. Ndo udofu husina kana nebasa rese. Unoti munhu president, munhu wamuri kuona kuti ari kuvharidzirwa, ari kurambirwa kuti aende kunogara pachigaro chacho, mungomuti munhu ndi president papi papapa. Instead yekuti muite zvinhu zviri practical kuti munhu ave president. Moudzwa kunzi itai somva mati hatidi kuudzwa neuyu. Saka muda kuti akuudzei sei? Muda kumukuwadzisa. Munhu anotogona kutoti akuudzei kuti itai so nekudai nekudai ndiye ari kutokuudzai every time comrade bombshell.
vachamisa vangamboye panapa kuzokuudzai kuti endai munoita demonstration imi nechokwadi imi munofunga kuti mimi kana uri munhu ane pfungwa dzinofunga zvakanyatsonaka chaichaizvo munhu ane pfungwa dzinofunga zvakanaka chaichaizvo unganditaureiwo kuti vachamisa vangauye panapa kuzotaura kuti endai munoita demonstration. Mashoko makuru akataurwa naComrade Chamisa vava ndikutaurirei vakataura vakati musakanganwa kutadzirwa kwamakaitwa nevanhu muna 2023 mukatadza kuzvinzwisisa mukazvimisinterpreta zvinhu izvozvo mukati havachamisa vari kuti isusu tiregedze kuteerera vanhu verevolution ava vari kuti isusu timire tiri panyaya dza2023. Handiti ndo zvamakaita makuinterpreta nyaya dzemukuru wamunoti mukuru wenyu, handiti ndo zvamakainterpreta muchitaura. Vachamisai kutaurirai kuti vaizviitira kuti imimi kana muchinge mafunga kuti muite demonstration munyatso demonstrate muine shungu dzefeeling yezvamakatadzirwa imimi muna 2023 ndo zvavaiedza kutaura chete papa. Wonditirambidzeiwo kuti nditaure kuti vachamisa vakati kudi nekuti makaitisa vanhu makatungamirira vanhu mukamisinterpreta zvinhu zvakataurwa nemukuru mukabikisa vanhu mbodza imimi muchirambidza vanhu kupinda mudemonstration makabikisa vanhu mbodza muchinyebera Chamisa imimi ndimakabikisa vanhu mbodza imi. Takaona zvedu kuti hatigone kuti tiite basa roda kuita makwikwi naana Gava just because vanozvita vanoziva stereki. Nguva yedu yakanga isipo yekuti tiswere tichiita makwikwi nevanhu tatiri kufokasa nezvekuti nguva yakwana yekuenda kudemonstration. But takatozviona kutoti vanhu ava inzwai zvinhu zvakutaurwa nevanhu vanhu vaya vatanga autotanga kutonyepa ipapa kuti vanhu hanzi ibvai kusiyana nedemonstration yageza. Haana kumbodaro uyu, haana kumbotisiyana nedemonstration. Imimi vanhu ndimi makauya muchidaro imi muchidiscourage vanhu. Nhasi muri kuya panapa muchinditi Mutakati. Mutakati ndibaba wako shamwari, iwe wanyora kuti Mutakati iwewe. Mutakati ndimbuya wako wazvinzwa. Handifariri language isina basa. Inini ndiri munhu ndinotori mafeelings. Handidi kutukirwa zvinhu zvandinenge ndisina kutadza inini. Uya undituke pandatadza aumbondinzwe ndichikupindura kunze kwokuti ndinotokukumbira ruregerero. Asi apa nyaya yekuda kuzondituka iwe unofanirwa kulimita enga yako shamwari. Control your anger. Nekuti hautombozivi munhu wauri kutuka futi kuti akagumbuka kana kuti akatsamwa munosvitsana papi. Nditoriwo munhu futi. Nditoriwo nezvandinogonawo kutoitawo kana ndikatsamwa kana ndikagumbuka. Ndinotogona kutoshandisa language yakaipa stereki kutotuka vanhu but handidi kushandisa language yakaipa always. Hazvisiri izvo zvandinouya na kuzoita panapa pasocial media panapa. Haukamu kuti munhu unondituka matukiro akaita sewa kucomment section. Unonditukira nyaya yekuti inini ndinonzi Geza Sani saka ndinonyanya kubhoa. Munowawenga vageza makambovaona padhoo penyu vachikumbira zvekudya. Izvozvi ndikakubvunza chaizvo kuti unotuka vaBombshell Geza kana kuti unotsamwira vageza kuvavenga kudaro kuita kunge sezvinonzi waona munin'ina waSatani. Vageza vakambotadzira munhu, vakatadzira munhu upi wacho ngaabude kapa ataure kuti ndakatadzirwa ichi nechichi nechichi. Ndakazvitaura kudhara ndikati vageza vari ready kuresolve maproblems avo nevanhu vanoti vakavatadzira saka ngavauye vanhu vataure kuti vageza imi munondikwereta this, you owe me this and that. Simple. Zvekutosvikira pakutuka vanhu muchiti watakati muchiti chinchi chichiri kunyanya kukubhowa iwe. Vakatadza here kuuya kuzotaura kuti no ngatiite revolution. Isusu tisu tiri kufeila tega nenyaya yekunetsana kwatiri kutoita. Iyo audio yandiri kutoni yandairekodha nekuda kwei haisi nyaya yekuti hatisi kunzwanana. Haisiri here nyaya iri kukufeilisa kuti mademonstrations acho aitwe nenzira iri kudiwa. Timboona kuti inini newe tikapindira mukati mazvo tese takaungana kusvikira tese sezvandaitaura ndichiti vanhu torai nezvipfuyo zvenyu, huku dzenyu, imbwa dzenyu, zvese muzare mumastreet muende kwese muchitaura kuti enough is enough. Tinoda kuti president anzwe zvatinotaura, kana aona kuti haagoni kunzwa zvatinotaura iye ngaabve pachigaro. Hati ndizvo zvataitaura izvozvo. Izvozvo zvese zvakaipa izvozvo zvataitaura izvozvo. Zvakanaka zvacho ndezvipi? Zvakanaka zvacho ndezvipi? Zvakuda kuita basa da kunyebera mwana wevanhu kuti Chamisa akati achaita plan. Anogoita plan yeChamisa. Imi ndimi munofanirwa kutanga maita plan. Munorwira nyika. Mapedza kurwira nyika mozomisa pachigaro.
nekuti ndimunenge muine simba racho. Munozoshaya sei simba rekumisa pachigaro imimi mapedza kurwira nyika? Amuoni kuti zvimwe zvinhu zvamunoita izvi ndezvimwe zvinhu zvekuti hazvina kana direction, hazvina kana meaning, hazvitombomeke kana sense kuuya panapa munhu uchipopotera ndoda kuti president wangu apinde pachigaro wandinoda inini usingamurwire. President ndi president wekupiyei asina vanhu vanomurwira, vanomumiririra, vanomutsigira kuti aende pachigaro. Anoenda sei pachigaro? Makambona president anoenda kunozvisa pachigaro ega? Munopenga here? Akataura zvinhu zvataura munozvipindurudza, muchidzinga vanhu ibvai mumastreet umo. Chamisa ati ibvai mumastreet, akamborambidza vanhu kuti akamboti vanhu ibvai mumastreet. Chamisa akamboti vanhu ibvai mumastreet here, even though asina kuti vanhu pindai mumastreet. Ko akazoti here ibvai mumastreet? Kana kuti imimi ndimi munouya panapa muchitaura muchishandisa zita rake? Imi munongofungidzira kuti Chamisa munhu anongoramba zvinhu zvese, anongorambidza everything, haadi kana kutombodzwa kana nechinhu. Zvamunofungidzira imimi ndizvo zvamunouya muchitaurira vanhu panapa, muchikanganisa zvinhu. Alright, chitiudzai zvekuita zvacho. Hapana, hatidi kuti titaura zvinhu zvakaipa panapa. Ngatitaurei sevanhu vakuru. Ndiri munhu mukuru Stereki, waunondituka uchiti Mutakati. Ndiri munhu mukuru iwo unotonditi hanzi inini ndiri muCIO. Ndiri munhu mukuru Stereki, murumewo unonditaura kuti hanzi vakomana kana musina zvekutaura nyararai. Iwo kana uine zvekutaura uya uzvitaure uchipindura zvandiri kutaura zvacho, uchiteera fact by fact, word by word pane zvandataura paaudio yeyu, uchipindura kuti apa pawataura zvakati ngazvifambe zvakadai so, apa pawataura zvakati ngazvifambe zvakadai so, apa pawataura zvakati dai tadai so. Ndo zvinoita munhu ari kuda kutaura izvozvo. Nekuti panapa pakangofanana nepadarika, hapana munhu anorambidzwa kutaura, hapana anorambidzwa kuisa input yake. This is a public parliament, inofanirwa kuti munhu wese ane right. Tese tiri ma-ministers pano, tiri ma-MPs pano, tiri tese. Hapana munhu anorambidzwa kutaura pana pasocial media, hapana zvokuti munhu unoda kutaura munhu kuti nyarara zvakazodai so, chichichi, kana kutuka munhu unonitukira chi? Kana inini ndiri kuita chidofo, I think I'm better just because ndiri kuita chidofo chekuda kutraya kuda kuzvizwira kuti ndizvisunungure. Ndo chidofo chandiri kuita. Ko chindicorrect akaiwo uri wise pane kuita basa kunituka wonyarara nesolution. Saka dofo ndiani? Come on man.